Baba, welcome to Sim Reality ITV. Pana patinotangwa viridzo netsvakiridzo patinotsvaga nyaya dzechokwadi dzinoitika mastreets nechitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Guys, paweekend ndandiri kuchechi, ndakaenda kuchechi kwaProfet kuda kwaShe Jose, ndakaona mufesi ane matumbu ari panze. Matumbu akari panze anzi akaita accident. Saka ndakataura naye ndakamuonawo ndakazoti mukoma wangu ndivhurirewo ndimbopaona. Saka chakuratidza zvinhu zvacho zvese muzvione guys, mugare muri up to date, mugare muziva zvichiitika. Saka first video zvatanga kuratidza guys ndiye muchechi pawakataura, patakatanga kuvaona mukoma pachitaurwa kunzi no mukoma wane dumbu matumbu avari panze mushure mekunge waita accident. Saka chakuratidza video racho, then zokuratidza video racho rangada kuzovavhura ndakuonawo ndega nemaziso angu because so nyika ndingada tiri believe. Saka first video weyo Look at them, they're carrying their sticks. They came walking with their sticks, matumbu. But right now, you can see him right now, you can roll. God bless you so much. Glorify Jesus. Alright, it's one. I tell you, one session, healing and healing. Right up at the church up. Tanzwa. Zvaitika pamusoro pemudhara uyu. Ndaletawo ndakazowatera panze noDJ Sparks vari kuita vari kutsotswa kana vari kuvhirikidzwa vanoda kunyatsobata zvinhu namazvo. Vakabva vaita se ndakabva ndaenda panze ndakavatera ndakanditaura navo nedzekuti ndione zveshuwa kuti matumbu avari panze zveshuwa. Tichakuratidza vhidhiyo racho guys, then kana pane anokwanisa kuzobatsira unobatsira. Weyo. Samanje adipinda niko akapinda mhepo man. No problem. Takuchatsisira manzi. Sapa kudya mudya chikafu chakaita sei? Kudya rice nema spaghetti nema potatoes. Munofunga maona situation yamukoma situation is serious, situation inorwadza. Munofamba akaenda matumbu akari paside. It's painful. It's painful. Ipo pakati muzvete vasatogona kufamba tofamba namacrash. Zvototi situation yacho mahwani guys. So guys, pakaipa. Anyway, thanks for watching. Thanks for supporting Sim Reality ITV. Don't forget to follow my Facebook page, DJ Sparks Sim Reality ITV. Also, don't forget to check out the Facebook YouTube channel or subscribe against Sim Reality ITV. Well, for always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.